Atibatike zvechokucho. Right, vanhu vaya vatanga manje paita nyaya pana pairi kupisa. Iye ndo ndinyasoigarira pasi tionesane. Pane hondo itsva irimo mucirculation izveso. Hondo yenyaya yamadzibaba veshanduko nemasupporters aadvocate Nelson Chamisa. Na alright, ngatingoti hondo iripo hopo chimwono na Chamisa. But ndiani aisitwa bacon ari kuitwa kuitwa Russian, ari kuswa pakati pe hot dog, ari kuitwa sandwich. Right, let me use sandwich. Madzibaba veshanduko ndo sandwich iri pakati. Kune chibanzi ndo ari kuswa sandwich ari kuswa pakati vosanganiswa ipapo. Nenyaya yekusungwa kwavanga vakaita musokasungwa madzibaba veshanduko madheza aya. Nyaya idzodzo dzakanetsa. Even ndachitaura ne one of my veterans vanga variko kujerirana madzibaba veshanduko achitaura kuti Chamisa tinombobvera takamuona achiuya kunoku. Zvinhu zvaitorwadza, vamwe vachitaura madzibaba veshanduko taitodya nayo chichi because kuna umwe aizoigirwawo nehama dzavo. Kune vamwe vanga vakarongeka, ndichataura kumazita kuti ndingi ndianga akarongeka, but kuna vamwe kuti vanga nezvinhu zvavo vakaita se vakabalanza vakarongeka vari imomo. Ndakarwadziwa hangu kutaura chokwadi nenyaya dzacho idzodzo, but at the end of the day pane pasina zvaunokwanisa kuita because pamwe pacho unongosinawo mari yacho, and futi like people like us kuti tinenge tisiri ikoko, tinenge tisiri padhuze nevanhu ivavo. So nyaya yakuitika izvo ndekuti madzibaba veshanduko musi wakabuda akabva aenda kanotorwa mufananidzo naChamisa. According to Chamisa nestatement rake raabuditsa achitaura kuti this guy akauya kuofisi ndobva taonanawo nekuuya kunotendawo nesupport yaakawana from Chamisa. Support yacho inenge ichitaurwa kuti akawana. If you guys still remember kana manga machifollowa nyaya idzi kubva kudhara, kwakaenda Gift Siziba Ostalos, ndiye akaenda kujeri, ndiye wataiona aienda nerimwewo timu vachinotorwa na that guy wekubvutirwa chingwa pamuromo na Scott Sakupwanya, that guy MP wekumabvu, angari MP wekumabvuku akarikolewa na Shabangoya. So those guys ndo vaienda vachinoona madzibaba veshanduko here and there vachisimbisawo vachididi. Obvious hapana pakuti vakomana vaya vanongosumuka from nowhere vosvika voti tauya nokuona. Obvious vanenge vabvawo neuko vatinge vatumwa. It's more like a delegation. I don't know, maybe ana Ostalos pavanotanga kana kuti pavakatanga kuita chinhu ichi ndozvataura ngona vakatanga nemwoyo wavo ivo ngoti ngatinoonawo mumwe wedu watese ari mukati. Dzingongoni kuchingopfuroneka ungotipironza but koyo manyaya kumuregerera ari mukati. So pakuzodzokera kechitu manje Chamisa zonoti kubva natoposta toenda kunoona uyu ujeri, saka mfanira akutoita zvinhu kudarika inini ka reject up. Then ndo panozoita kechitu kechitiri vachienda vachinoda izvo. Saka varikuziva kuti aiwa isu taibhadhara maschool fees emfesu tichimupa zvimwe zvinhu zvataita se zvataimupa, saka uyu kuzouya kudai so kuuya kunoita se kunotenda. But manje chinhu chazondinetsa panapa ndechekudai so madzibaba veshandukowo manje ari kuzoendawo kuna hopuwewo chimwono onotaurawo kuti nzara kumba nenyaya yenhingirikini yemaschool fees. Pakabuda madzibaba veshanduko, inini umwe munhu akandifonera zvanzi iwe shamwari Chamisa anodherera atengera munhu tumatemba netuma10 kg twehupfu nechi. Ndikati iwe but zvinhu zvoutaura zvakatowanda kezvo because if we are to ask even iwewo wacho uri kutaura izvozvo kuti batsira munhu netunhu wataura tokachotutu katori kagrosari kakatotaura kanotosvika kuma$200. It's a lot of money. Haisi mari yekuti inonhongwa, haisi nhingirikini, but munhu anenge atosacrifice nechine moyo wese. And it's not kuti zvinhu zvekuti munhu wangotengerwa zvenguva yacho iyo. Ndakabva ndati iwo kana zvinhu izvo zvichinge zvaitika handipo pakuti nditarise kuti ndezvechokwadi here kana kuti ndezvekunyeba, because vanhu vazhinji vaneka system ngekuti munoda kunyebera Chamisa kana kuti kuchasei. Hatizonzwisise. Andikarege ndikusiyei makaita se makadaro because nyaya dzenyu dzamunotaura vanhu hadzipere zvinhu zvese zvamunenge muchingoitana uya azodai. So majealousies ariko anoitika, vanhu munoita jealous munoita godo ndozviziva but handinazvo zvekuti wakavenga nhinge ukaita sei because ina ndingakwanisa kupindura mafights enyu. Ndida kungonzwa zvinhu zvinenge zvichiitika direct because madzibaba veshanduko is a good guy, I know him from day one, but it's just that apa haana kuziva kuti semunhu anga ari kujeri nguva yese anga asingazive zvinhu zvinofamba sei. Politics dzakasara dzikachinja vanhu vakapandukirana, uyu akutamba ega kudididi. So iye akafunga kuti maybe hopuwo chimwono haana kuita se haasina kudziziva nyaya dzahopuwo chimwono dzakanetsana naChamisa dzese. Anongoziva hopuwo chimwono ari journalist aingoshanda naChamisa kubva kudhara
vachirivesa apa. Ndo madzibaba oshanduka brain dzake dzakaita dzakangoenda nadzo kujeri kuzodzoka manje ana kuziva ndo zvinhu mamiriro azvaita. Manje ana hope wakushandisawo nyaya dzekuti vanhu vanenge vasinganzwisisani vanenge dzakutanga politics or something kuti uyo akuenda achinoti help uku uyo ari kuti but help ndakamubatsira boss mazimbabwe nesa ubva kutanga kuti team apo kutanga kuti saka chamisa unotadza kubatsira munhu wakaita sei boss GoFundMe yaita sei yagadzirwa. Nyaya hombe apa napa yakuitika ndeyekuti vanhu vakachamisa vakutaura kuti zvoni hope chimwono mutengesa ari kuda kutengesa madzibaba oshanduko. The comment that you are seeing here iri pazasi apa ndabva ndati iwe nyaya idzi dzamuri kutaura idzi muri kudziwana kupi dzekuti muri kuti uyu munhu mutengesa ari kuda kutengesa munhu. Hope is a good guy and manigiri ake munhu kuti anenge asitomborina pressure and tiri kuda kutaura zvekuti munhu unotaura kuti mutengesi because nyaya idzi dzinoda kuti tidziite zvisiri biased tisingatore masides. Ukati hope chimwono mutengesa ada kutengesa madzibaba oshanduko chii chiripo chinotengeseka pana madzibaba oshanduko chacho chatingataura especially panguva yatiri nei chii because tiri panguva yaCAP 3 madzibaba oshanduko is not a member of parliament. Saka vanhu votorira panguva inei mamember of parliament nemajaji vari kukoti dai vanga vari vanhu ivavo vekuti tikanzwa kuti ningi mutengesa arida kutengesa jaji arida kujaja ndigirikini yeCAP 3 kukoti kana kuti arida kutengesa maMP vari kuda kuvhota kuti vamise chinhu cheCAP 3 ndaitanga kutaura kuti hapana pakutaurwa nyaya dzine musoro. This mentality iyi tatoona kuti titoigara tatoiadresa. Izvi ndizvo zvinhu zvinodivhaidha maZimbabweans izvi. Munogona kunge mune machallenges enyu mune magrudges enyu amune makaitirana kumashure kana kuti makaita sei but please musadivhaidhane pachenyu. This is nonsense. Pana madzibaba oshanduka hapana chinotengeseka panguva yatiri nei. Kana pane chinotengeseka ngaatengeseka chiripo chacho ega ngaanozvitengesa ega awane kubhadhira school fees. Hope chimwono is there to help. Ndosaka agadzira GoFund. Mari ya hope haasi kushandisa munhu make kutoti GoFund kuiti zvinorevei taurai nechishona mega ikoko. Kudii kukumbira kudii tibatsire iwo ndo zvingoripo. It's more like kupema. Zvinenge zvichingoreva kuti ndanga ndiri mukati ndakabata nguva yese handisi kukwanisa kubhadharira vana vangu school fees pari zvino because kana dhiri racho unongochita rechi uchangobuda kujeri nguva pane pakatoipa saka uda kubhadharira vana vako maschool fees kuti vaende kuzvikoro but unochida ukahelp kanenge aripo saka ponota kangori it's a startup money yekujump starta zvinhu but ndaona kuti nyaya idzi zviri very important kuti tirambe tichidzitaura because tikaramba tichidzitaura GoFund inenge ichita se ichitofamba. Kuna vanhu vari kutodawo zveGoFund zvacho ndakaisa link munotarisa panapa munogara muchindi just remind me vamwe ndaona vanga vachititozidzisa sei panonzi pachi pamaeco cash what I will give you number yacho inenge ichidiwa futi papo kana kuna anenge azobvunza. So nyaya hombe panapa ndeyekuti madzibaba oshanduka havasi kuziva kuti hope chamisa zvichawirirani ndo nyaya hombe chete iri panapa. Hapana kana imwe nyaya iripo saka semunhu wokuti asi akaenda achiziva kuti pakanzi vanhu vanoshanda neopposition ndanani majournalist ana hope ndo vanhu vavashanda navo kubva kudhara. Saka vanhu kuti uyu anomuziva hope wacho kubva kare kubva kuMDC kuti munhu aingosapota kubva kunatsvangirai kwese kumashuro. Saka kuzodzokawo kuti vakazonetsana nauyu haachazivi. Saka akungonoti journalist wedu ndibatsiri wakaona ndiri kusangana neproblem yakadai so journalist wedu wofuta akutotora advantage wokuti ukanotora mafoto ndachavisa but sei usiri kubatsirwa dai but hope chimwono is not saying anything panyaya idzodzo but ndiri kuona kuti ndo pane mafights ese because vanhu vari panze vari kuziva nyaya idzodzo because nyaya yangotaurwa pane ningirikini pane timeline yahope ndo patangira noise yese kusvikira chamisa aresponda pane nyaya yekuti imi but munhu takatomubatsira wani takazodai tikadai why mazoita kunge pasina kana chatakaitira munhu. Saka ndo pane hondo yese iripo iri kuzokonzeresa kuti patauro mashoko ese aya. maZimbabweans let's stop this nonsense. Hazvina kana musoro wese zvamuri kuita izvi. Vana vakatota uyu akatadza kubatsirikana ndimuri kutokonzeresa nekuti last time aida kupiwa mota mufesu ndo zveziva zvinhu zvese izvi. Pane paaida kupiwa mota naWick Neupepe zvikanzi toda kupa anonzi ane muchinda weya Wenje
awe njakaimba kumatompa. I think he was the first person zvikanzi nevafana vekuopposition tour vakakakarara kuta kupera huro vachiimba shemu. Dai vambopohoshi zvimaakwa dai vaida zvavo ndobva mafurira mundime vanhu veopposition musatori maakwa toto zvinozodai munenge zvichitengwa. But nanhasi tarisai pazviri, imi munofunga dai akatora akwa angadai here ari kukumbirai kuti GoFund, angadai ari kutongotengesa akwa otobhadharira vana maschool fees. But because imi makasimbisa makati akwa yekuita sei usatore akwa iyoyo, ndopazvasvika nhasi papa paana kutora akwa. Ndonyaya hombe iri panapa, akwa haina kutorwaba asi imi michibatsirai ndimi akwa yacho chete. Zvinhu zviri simba hazvimbode kana kuti chii, nekuti mangwana mundori imwe picture yamuri kugadzirira vanhu nenyaya yekuda kungotaurisa ndopa mwacho panozoti pazvinhu zvevanhu sudurukai. Ndonyaya ndicho mhuri yeZimbabwe nangoti ndingobvira panapa ndingotaura nezvayo isati yakubohwa. Ngatisiyane nayo panapa. Bye bye, tingatisangane pane chikamu chinotevera. Because zvinhu zvacho tingatoswerera panapa. I wanted to call him but pandazoona kuti tinge takurumidzira munhu ende it's not safe kuti auya achitaura achikomenda on this issues because kuna hope munhu wekuti anenge achimubatsira atoita GoFund iyo itobatsira zvakanyanya unachamisa uko kune zvinenge zviriko. But one day chokwadi chichabuda, munozondirimainda muzondifungidza kuti fundira kamadzibaba oshanduka wacho utese umuinterview umubvunze kuti kune zvaibuda here kwachamisa kwacho ende kana kune zvaibuda saka why ari kuita se ari kuitirwa imwe GoFund. I will ask those questions. Don't worry, inini ndiri munhu wenyu panapa ende panapa ndepenyu, ndosaka tichiripo kuti tinge tichionesana. But chandangoti ndingo clear the end batsirana nemi kuti madzibaba oshanduka akazotoziva kuti vanhu havasi kuwirirana. That's why angoenda akati journalist wedu katitiro zvinhu. So kusanikirana kwavo manjika iye anenge aifunga kuti vanhu vari kuita chinhu chimwe chete, otoona manarratives akuita se akubuda. But on this one hope uyu ndinomureverera vanhu kusiyana nekatsika kekuti arikuda kutengesa chinhu, nekuti so far pana madzibaba oshanduko hapana chinotengeseka chacho. Dai pane chinotengeseka angadai angozvitengesa ega otodya mari yacho ochengeta mhuri yake. I thank you.